Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paSim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Strange things indeed they do happen in this world. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ndanga ndisina kutoiona, vakadzokorora zvekare kusenda message vakati, mukoma kasi confession yangu haite kuti munge muchiiposta here ruregerero. Mamessages acho anopinda akawanda. Hanzi, last month mukoma makadii zvenyu, ndakaonawo chinimbi at this other club uko kwandinogara ndichienda, ndo kwandinobata mhene kuSenton uko. Saka pandakamuona ndainge ndakatogara pane imwe table nemafriends angu tiine mbinga dzedu dzainge dzatitengera doro. Ndakasimuka mukoma because ndakafungidzira kuti zvimwe kuda maybe ndainge ndatodhakwa, but kudhakwa just with one glass ndakati kana kuna zvinhu zvakadaro. Ndakasimuka ndichita sekunge munhu ari kuenda kubathroom. Ndakati ndava kudzoka ndo pandakabva ndachizosangana naye, akanditevera kwava kuchizosangana pane kamwe kapassage, akabva ati kwandiri, ndiri kuda mari yangu yawakadya paya wakandinyepera kuti une nhumbu yangu, apa wanga usina nhumbu. Apa I told him kuti ndainge ndiine pamoveri mugore ra2017 ndichingoda kumudya mari. Saka ndakasangana naye mune imwe club. This was last month. Zvinhu izvi zvakaitika mukoma. Zita rangu muchanditi Tanaka, uye zvekare ndakasangana naye paInstagram. So paInstagram aiwanzokuita malive. Nerimwe zuva ndakati ndiripo, ndokubva ati uyo ngambokwira pamusoro. Ndichangozviti ndainge ndakanyora username yangu kuInstagram kuti Tasha, akati uyo akanzi Tasha ngambokwira timuone. So I then went also on live, but just for a couple of seconds, because ndiri munhu ari very shy, but in real life I am the baddest of the baddest. Ndokubva azouya kuti kwangu ndakatanga ndataura neumwe murume, ndiye akatanga kutaura neni. Ndikati ko ndimi aniko naye mukwasha, and then akabva anditi chinhimbi ainge achida kutaura neni. So I just thought kuti he was a scammer and I ignored him. Later on paakaramba achitaura neni ndikati ndinokublokai. That was when ndakazoona message kuInstagram yange yakanzi, iwe ko unobloka vanhu vanenge vachida kukupa bhegi here, can I have your WhatsApp number? Mukoma, I was shocked. I thought kuti maybe it was a fake account. Kwava kutarisa ndikaona kuti ingawani ndizvechokwadi. Then that was when we started talking WhatsApp. So ndiri mudzimai ndine makore 29 years kuberekwa. Originally I do come from Glendale kuHarare. Now I am living in Midrand kuno South Africa. By the day I sell wigs, do nails, host girls nights, and yes, inini I am a slay queen ndo upenyu wandinotongofarira ihwohwo. I do not want to get married. I told myself apo pandainge ndiri form 5 kuti handidi kuroorwa mushure mekunge vabereki vangu vandimanikidza kuti ndinge ndichiroorwa nomumwe mwana wavamufundisi. Ndikati it is a boring lifestyle. So ndakabva ndachizotanga kuenda kuclub nethis other friend yangu uyo ainge ari kuboarding school, achidzidza kuboarding school. Saka taiti kana iri holiday ndipo pataibva tachizopota tichitiza pamba tichienda kumaclubs. And then that was when vabereki vangu pavakazozviziva ndikabva ndachizoita drop out of school ndiri form 6 zvokutongosvotesa vabereki vangu. ndobva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth Africa ndakasvikira kuCape Town, and then that was when pandakazotanga kugara nomwe Nigerian uyo he then got divorced from his South African wife, achifungidzira kuti inini ndini munhu ainge aripo. After he had married me, mukoma munhu ndokubva ndachizomudhampa. So I am a citizen muno muSouth Africa. So ipapo pandakazotaura naye, that was when he told me kuti ainge achida kuuya kuno kuSouth Africa kuuya kuzondiona. Saka aiti kana ari muno muSouth Africa he used to party heavy in Senton. Taienda kudana Taboo, Onyx, Saint, and I was one of the many slay queens vaaiti kana
ari kuno aitotaura iye kuti haagutsikani nekuva nemunhu 1 anenge achida kuva nevasikana vakawanda at the same time. We were not exclusive. I was just one of those pretty girls who will be taken and be with him tobva tachizonorara naye apa aitipa mari. And as for me, ndakaona kuti ainge aine kakundifarira because most of the girls avo vaaizoenda navo kuclub tiri tose ainge asingavape mari yakawanda seya ainge achindipa, uye zvakare kuzotaura newe kashoma zvaingoperera kumaclubs ikoko. So you would give me money, uye akabva achizotanga kundibhadharira rent. Ndaibhadharirwa rent neimwe shamwari yake ari kuno South Africa, uyo wandakazotanga futi kudanana naye soon after iye Chinimbi azoshayika. Then the guy ndakapotsa ndamuparadzira marriage yake mushure mekunge mukadzi wacho azviziva, ndopa takabva tachizoita break up because I am very good at pretending. Ndakatoita sekunge ndainge ndava kutoda zvekutoroorwa naye, iye akatofungidzira kuti nditori serious about marriage asingatozvizivi kuti eniwo ndainge nditoripo pakutongomudya mari because ipapo mazuva acho ndainge ndiri dry, mbinga dzose dzainge dzichindi ignore. But that is another issue for another day. Back to my story yaBoss G. Pandakaona kuti he favored me the most above other girls, ndeapo paakambondipa 3k mushure mekunge ndaenda kuZimbabwe. Akangondipa 3000 US ndakaipiwa neumwe mukomana uyo ainge achimushandira zvekare ne a brand new Gucci bag. Ndazodzoka kuno kuSouth ndakati ndakagara ndiine imwe friend yangu wekubulawayo, so akabva achizondipa idea akanditi iwo kana uchida kudya munhu mari sezvo achitoratidza kuti anokuda, just lie to him kuti you are pregnant. So paakazouya kuno kuSouth Africa taiwanzokushandisa protection, kunyange takawanda anenge akangopfeka protector, then akazoti ava kurara neni mukoma. Ndakaita sekunge ndiri kurigadzirisa kwava kubva ndaritswinya, then tiri busy tichisika bonde achiri mandiri ndokubva ndaita zviya zverough kuitira kuti ringe richikasika raputika. Ndakaramba ndakamubata ndisingadi kuti anga achirara nevamwe vasikana kudzamara achizopedzera mandiri. So then later on, that was when I told him kuti I was pregnant. Yes, I lied to him kuti I was pregnant. He asked for proof and ndakatanga ndamutumidzira a pregnancy scan from Google. Apa ndine vamwe doctor vekuDRC vanogara futi muSenton vandinodanana navo. Ndakaenda kwaari ndikamuudza kuti ndainge ndiine munhu uyo wandainge ndakanyepera kuti I was pregnant, saka ndainge ndichida proof. Mukoma akandigadzirira zvese, saka ndaitoenda kuka private clinic kake, then he would give me my medical reports ekunyepa nemascans sezvo tichidanana. Aindibvunza kuti munhu wacho wauri kunyepera ndiani, but ndainge ndisingadi kumuudza kuti ndiani wandiri kunyepera. Then ndakaita 3 months ndichidya Chinimbi mari. Ainditumidzira mari mukoma wese of all pandaiti ndinonzwa kukuvenga, I think kuti it is a baby boy. Aifara zvisingaite mukoma. Ndaigara ndichingopiwa mari nethis guy uyo wandiri kukuudzai kuti soon after Chinimbi achizoshayika akabva andinyenga akandiudza kuti the reason as to why he used to give me more money more than yandinenge ndanzi ndinge ndichipiwa nefriend yake Chinimbi, it was because he loved me. Ndokusaka ainge achindipa mari ndokubva tachizotanga kudanana. Soon after, I think 2 weeks after Chinimbi ashayika, ndainge ndava kutodanana nebest friend yake. Ndakapiwa mari mukoma pa 3 months idzodzo, zvekuti dai kwanga kuri kunzi handisi benzi rinofarira mafaro, ndingadai ndakavhura kana rimwe zibusiness muno muSouth kana kuti kuZimbabwe. But iyi mukomanashi mafaro ndinomada, ende ini pachezvangu ndakatozvikoniwa kwokuzoti umwe munhu hapana angauya achindiudzira zvekuita. Kana vabereki vangu vakatoita give up, kana mama nababa vangu
pavakanditi we disown you because you are a disgrace, ndakangoti kunyangwe mukati you disown me, but chikuru ndechekuti ndiri mwana wenyu. Vega vakasvikawo pakungoita give up neni. Mukoma mari yandakapiwa, hey, ende ndinoshaya kuti mari iyoyo ndakaitei nayo. Ndakapiwa mari inosvika kuma 700k yandakablowa within 6 months. Ndainge ndablowa 700k. Apa imari yandakapiwa pa the first 3 months zvekare neapo pandainge ndava kurecover ndichiti ndaita miscarriage. Iye he was too busy panguva iyoyo nemamwe maprojects ake kuZimbabwe zvokuti ainge asingakwanisi kuuya kuzondiona kunoko. Apa ndaimunetsa semunhu ane nhumba chitoti kuzoona 9 months dzakwana zvechokwadi ndinenge ndabuda shena nekunetswa newe, ndichimunetsa ndichimushungurudza, yet I was not even pregnant at all. Ndaingoenda ndichinoitwa mascans enhema naDr. Vaya. That was when pavakazondiudza kuti it was time kuti ndige ndichiudza munhu wacho kuti I had a miscarriage, otherwise zvaikwanisa kuzonetsa. Saka ndakabva ndachizomuudza kuti I had a miscarriage at 3 months mukoma, sezvo mareports and everything zvainge zviripo, uye zvekare ndakatoperekedzwa neumwe mukadzi waaiwirirana naye, like the woman that she trusted the most muno muJoburg. Ndiye akandiperekedza tikaenda kwaDr. Vaya. Dr. Vaya sezvo vainge vachizviziva kuti rainge riri dhiri, he gave me counseling, ndikapiwa mapiritsi, but I was not even pregnant at all. Ndakaramba ndichipiwa mari mukoma kusvika yava mu 700k yandakapiwa, and I blew that money. Handina kana chandakaita nayo mari iyoyo. So then the guy passed away and I moved on his best friend. Ndikatanga kuitirawo best friend yake madrama, ndava kutoda kutomuparadzira marriage yake so that ndinge ndichizova inini the only woman in his life, but asingatozvizivi kuti irini handisi type yekuti murume angatoti ndawana mukadzi even though the beauty is there. So fast forward, ndatokanganwa nezvazvo kuti ndakatombodanana naJenimbi. Ndakati ndiriko kuclub ikoko, we were at Conquer in Santon with my girls. Tainge tiine mbinga dzedu dzatainge tiinadzo, saka takati tiri busy tichinwa zvedu paya doro. That was when I was looking around ndichitosketa dzimwe mbinga. That was when I saw him. Ndikati kozva ari iye one. I kept on looking and he even had these glasses aifarira kugara akapfeka at all the times, even this other chain that he used to wear at all the times. That was when pandakabva ndachizosimuka ndisingadi kumakisa. I then went to the bathroom. When I was returning back to the bathroom, that was when pandakabva ndachizomuona. He was looking at me just before I had returned back into the club. He then stepped close kwandiri akabva ati, "Sham, dzosaka mari dzangu dzawaidya uchinyepa kuti une nhumbu yangu." Mukomanashi, I froze. I tried to laugh because ndainge ndava kuti maybe I am hallucinating, because dzimwe mbinga vanoti paya muchinwa vanokuisirai kana madrugs ekuti unge uchinzwa kuda bonde zvakanyanya stereki. Variko varume vanoita izvozvo. So I thought kuti mbinga dzatainge tiinadzo, since amongst them painge paine muNigerian ainge aripo, and I don't trust those guys too much. Saka ndakati zvimwe kuda ainge ari mahallucinations awo andainge ndichiita. So I tried to laugh. Izvo ndainge ndichitotaura ndiri ndega ndikati, "Chinimbi, is that you?" He did not smile. Akadzokorora akati, ndati dzosa kamari yangu yawakadya uchinyepa kuti une nhumbu yangu." I tried to laugh mukoma, but that was when he vanished. I don't mean kuti like he walked away, he just disappeared. So 2 girls walked past seconds later, and then they asked me kuti was I okay. Vanotondiziva vasikana ivavo maZulu. Akabva anditi, "Haivo, what is wrong with you T? You are speaking to yourself. Kasi wanyanyisa kudhakwa here." So that was when I came back to my senses. Ndokubva ndatoona kuti kozvandanga ndichitotaura ndiri ndega naye. That was when I returned back
to the table where I was seated nemafriends angu nembinga dzangu, handina kana wandakakwanisa kuudza kuti ndainge ndaona chipoko. So ndizvowo zvakaitika izvi. Handizivi kuti mahallucination here kana kuti it happened for real kana kuti ingoriwo fear yekuti sezvo ndakambomudyawo mari murume uyu, mari yakawanda kudaro, maybe ndingorikanika ina fear kakazongobudawo through my hallucination. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Please tell me ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section kana. Then another issue mukoma, pane pamwe paakambonditora nevamwe vasikana vaviri, but vaita sekunge vainge vaine more information about zvinhu zvatakaenda tikanoita kune imwe imba ku4 Ways. Imba iyoyo iri ku4 Ways ndeye umwe muNigerian, but anotozviita pastor muNigerian. Takati tasvika ikoko, even though we were drunk, takapinda mune imwe room iyi yainge ine maglazi mazimira aya ekumadziro ainge ari black, ainge ari 4. Patakasvikapo pamba ipapo, like this Nigerian guy, he has a family, wife and kids, he is married to a South African woman. Saka tapinda mumba make, even though tainge takadhakwa nachinimbi zvekare, havana kumborakidza kushamisika nazvo, even though we were drunk, because tainge tabva kubhawa, but it was somewhere kuma past 7 ndo patakaenda ikoko ku4 Ways. Akabva ati kune vamwe vasikana vaya vandainge ndinavo, go and wait in that room upstairs. Tikabva tachizoenda upstairs, ini hapana chandainge ndichiziva, but vasikana vandainge ndinavo maSouth African vairakidza kuti pamba apa vaigara vachipauya at all the times. Kana ivo amai mufundisi vacho havana kana kutomborakidza kuboekana nazvo kuti mumba mavo mapinda vasikana vakadhakwa vari kubva kubhawa, naiyewo aiti kana adhakwa aita noise. Takangoti tichingopindamo mumba akatanga kuita noise achitaura navo, kwava kutovahaga, but aivati mama. Uye zvekare murume wacho wekuNigeria, the pastor guy, ainge achiti dedi kwavari. Ndokubva tavasiya vakagara downstairs, tikaenda muroom muyamwe. Tasvikamo muroom ndopandakaona kuti maiva muine mamira 4 ainge ari eblack. Hatina chatakamboita because takangoti tichingopindamo kuda kwe about a minute or so, ndopaakabva ati ladies come let us go. Ndokubva tatobuda muroom muyamwe kwava kutonzi endai munondimirira kumotikari. Apa akatoti you bitches endai munondimirira mumotikari pamberi pevafundisi. Tikadzokera kumotikari tikamusiya ari mumba. So I think kuti zvinotaurwa ndezvechokwadi kuti dzimwe mari dzake dzainge dziine kakubata mukati. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kunyangwe zvikanzi I should refund that money 9,700k ndinoiwana kupi. Yo pakaipa apa message iyi yanga yatodzika kuzasi kune mamwe messages ndanga ndisina kutoiona. Saka vanga vazonyora zvekare imwe message vakati nai kasi yangu nyaya aiite here kuiverenga pachannel penyu. Kana kuri kunzi munenge makatumidzira messages, please keep on sending messages kuitira kuti machats enyu ange achizokwira kumusoro. Zvakangoma hazvo vedu we.